Zvikanzi someone explain to your papa kuti zvanzi O level, not something superior. Magaya dzirimo dzese here. Vabaiswa kamunhu kakakanda maoko kakati yezvo. Zvikanzi Papa admits that he did not submit his passport, but showed them the visa hard copy. And go to school, stop your drama, Magaya. Kanzi chingoenda kuchikoro ka ungononyora zvako O level hazvinyadzise wozotraya zvako pamwe makore ari kuita sei ari kuteera aya zviriko hazvirambidzwe zvinobvumirwa. Kanzi anorwara here mukuru uyu. Zvikanzi tipe hove haubudise nyoka. Greetings, and more greetings to you good people. My name is DJ Holly and welcome to Point 5 Creative Studios Chitubu. Che content Chitubu, chisinga Chitubu, chinonwa nemunhu wese Chitubu, chakavhenekwa, chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wanga wagara uri mugari wepanapa dango kutenda nekuita sei nekurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Dauti ndise disclaimer. Nyaya iyi panga ndichiprepare ndichigadzira kuti ndiuye nayo panapa ndachema musodzi. Kwete kuchema nekurwadziwa but nekuseka. Saka ndogona kuzokurirwa during the video rinoiri tiri pakati tichiverenga macomments enyaya inoi mundiregererawo because vanhu vacho vanenge vachitoda and vari kutoda and havasi kutombomira. Vari kupisa zvamanje vari kupisa. Hanzi vaMagaya voita chiseko chenyika nenyaya yekuti vari kunzi uyai ne5 O levels, uyai necertificate renyu rinoratidza kuti makaenda kuchikoro. But vaMagaya vari kuenda kukoti vachinorwisa kuti aiwaka ini ndakatosubmita masuperior certificates. Ndo patangira nyaya ipapo. Ndopatangira nyaya ndisingatambise nguva ndikuti kana une bhizimusi raunaro rauda kushambadzirwa ndibate, namba dzangu ndo dziri pasi apo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti tifambire ndibate futi pasame number idzodzo toita sei tofambira nyaya yacho. Handitika right, nyaya yapostwa ndeiyi nethe standardism ichitaura iyo kuti Magaya admits that he did not submit an O-level certificate, but argues that he deposited superior qualifications to the electoral committee. Hanzi vakadeposita superior qualifications amene kuti ndeapi iyayo. Handitika ndo nyaya yacho, ndo nyaya yandiri kufamba nayo iyoyo, ndo nyaya yaita kuti ndikuware mbabvu nekuita sei nekuseka. Zvikanzi Magaya fights O-level demand. Saka kuti uite president weZIFA unofanira kunge unechi at least 5 O levels. Wakasvikawo kuform 4. Takaona kuti reasoning capacity yako iri bho here, unokwanisa here kumhanya nechigaro ichi kana kuti uda kutambisira vanhu nguva. Muri kumuona ndiye mukomana ari apo, mukomana akaita kuzvimba akatsamwa. Ndo nyaya yacho iri apo iyo. But inini bandiri kuda ndepekuti apo pakanzi Magaya admit that he did not submit an O-level certificate, but he argues that he deposited superior
qualifications to the electoral committee. Ndipavo pandiri kuda kuti tinyatsotaura ipapo kuti hanzi zifa president ari kuda kuita, hanzi uyo ane chishuwiro chekuda kuita zifa president chekukwikwidza, otaura kuti handina kuisa certificate rangu re-O level asi ndakaisa zvinhu zvihombe macertificate mahombe akakosha akapfuura zvamuri kutaura izvi. Ndo pamba pazotangira ma1 manje, ndo patangira ma1 sorry zvenyu ndokumbira regerero but ndo kutanga comment kutanga inga iripo zvikanzi someone explain to your papa kuti zvanzi O level not something superior. Magaya dzirimo dzese here. Vabaiswa kamunhu kakakanda maoko kakati yezvo hanzi yezvoko chii chakadaro ichochocho. Zvikanzi saka akaita PhD without O level. Akaita PhD without O level. Unoziva kuti zvimwe zvinhu ka mawadi zvikanzi hanzi Magwizi is a member of Locust, so chinhu ndechake, hanzi chinhu ndechake ichi. Zvikanzi superior qualification like an envelope with money. Akatonyora mukomana but vanhu vacho vanenge vakumurasisa manje, vakudya mari, vakutinya mari. Zvikanzi submitted heavenly certificates. Atomadungwe ataura kuti ndakasubmita something superior, something shiri unique. Varupisa. Zvikanzi at this gesture the prophet should just bring forth the O-level certificate and be done. Simple. Hanzi manje pangoda kuti muprofita angova necertificate reform 4 umva angovaratidza kuti 5 ma-O-levels angwayo ndakada sei ndakapasa kana kuti ndakafoira ma1 ndozviri kutaura. Hanzi zvazvanongopera kuti tiswere tinetsana tichitenderera tichitaura nyaya dzisiko handiti ka. Zvikanzi necomment iyo manje yababy general iyo zvikanzi then some parents pay money their pastor for their kids to pass O-level exams which their own pastor failed. Mwari ari pama1 chaiwo. Zvikanzi Papa admits that he did not submit his passport but showed them the visa hard copy. And go to school, stop your drama Magaya. Kanzi chingoenda kuchikoro ka ungononyora zvako O-level hazvinyadzise wozotraya zvako pamakore kuti sei ari kuteera aya zviriko hazvirambidzwe zvinobvumirwa. Kanzi anorwara here mukuru uyo. Zvikanzi tipe hove ubudise nyoka. Zvikanzi tipe hove ubudise nyoka anorwara here mukuru uyu. Zvikanzi he did not submit it because it does not exist. Hanzi haatorina neavo vari kutaurawo, hanzi haana kutorisubmita nekuti haritoripo certificate iroro. Zvikanzi his application will be thrown out the advert, votora zvavo mari yemahara. Hanzi vachangopoketa zvavo mari vakomana vomusiya akaita sei akadaro. Zvikanzi he should submit O-level certificate simple. He should submit O-level certificate simple. Zvikanzi atombori naro here. Not submitting is secondary. Hanzi kusasubmita isi nyaya, itoriwo imwe nyaya, but nyaya hombe ndekuti ambori naro here ndo chinhu chekutanga. Atombori naro here certificate. Zvikanzi ndi doctor, vanomuti Dr. Magaya ka, amenoti udoctor wacho ndeupi. Zvikanzi what superior zvima certificate zvekunana People's College and Trust kikikikiki zvemature entry ICM. Zvakaoma varokubvisa. Zvikanzi zvikanzi zvakaoma. Ndonyaya ndiripo iyi, ndonyaya iri kunetsa zvamanje manje, ndonyaya iri kutenderera. Zvikanzi vaMagaya pari kuda 5 O-levels. Chimbounzai certificate renyu rekuchikoro.
certificate raramba kubuda, certificate ratadza kubuda, simply because mukuru anenge asina kusvika form 4 kana kuti akasvika asi akazofoira, but chinzvimbo chaari kutaura kuti pane zvimwewo, pane mamwewo macertificate andakabvisawo, andakasubmita mahombe kupfuura iro riri re-O level ramuri kuita sei, ramuri kutaura. Vamwe ndo vari kuti pamwe chiwoko muhomwe akaisa envelope ine mari, vamwe vari kuti akasubmita macertificate ekudenga, mangoona minduro dzakasiyana siyana. But iwewe isa comment yako mucomment section wotaura kuti unofungei nenyaya iyi, unoionawo sei nyaya yakadai so handitika. So as for me DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, truth is bye for now. Ngatisangane muvidheo rinotevera.